iri ndosaka takati ngabatwe veranda because tikasa dining hazibudi vakomana vopinda umu mai nababa umu vasikana umu tikada kuti cha dining cheta kubuda ne 4 rooms handisi zuma resources edano zokwana here saka tangoita mabedroom chete vakati omukana pakazonzi chikitchen kana kuti cheche chekubikira chakangodero dero chinozongoitwawo mberi kwanditi for the meantime pakakosha nepekuti vawane pekuvata saka iri doro enda umu iri doro pinda umu iri doro pinda umu veranda ravo isi zvitina ndo zvatamirira zviri sei guys for the people nhasi nderimwe day zvakare ratakutanga kuti tichinopega pamba pambukoma Tobias ava nhasi vakarova kepele juve mudzimai wakudari kuuya kudari kuti handizivi saka muri kuona apa bhudhi vavo vari apa vari kusapotawo zvakare tikushandadzana navo tinavo then avo endai apapo ndo sabhuku avo but masabhuku achaita 2 nevava vari chimbotaurai apa nyumba apa komana yamai yemwe yasikana chikanaka straight chana chinoti chana varira chacho netitotenda chikumbira zvidhina kumbira zvitina zvokuvakisa imba taurai muchikumbira zvitina ndokumbirawo zvitina zvokuvakisa imba tekukumbirawo zvitina muchiuchira chekundivakirwa imba iyo muchiuchira chitikuna kweshe chika ndiye tikuda kuti chitina izvi chiuye chitori kana zvauya toyavakirwa nyumba farawo masemende zveshe zviuye zviunganidzwa ngati mubato wacho nemadhoo achona nemanepe nemarata zveshe kana kuti tidini bachihondi kwatoteshe chikaneshi nemahwindo eshe nekuti chichikwachikwani kuti zviuye zvikidini chibachiwo kwandiri amen moti kuti isabhuku nimbotaurai ava vambotaura inini ndinotenda zvikuru pane zvaitwa paimba yemanhanguru dai maita saizvozvo ndikutendai zvikuru pamasabhuku paita ava nevavava inoni uprotocol hwomusabhuku handizonyatsi kuzasi ndavazi kuti ava ndo mukuru wacho ava ndo muduku kumasabhuku ndizvo ndaresva kutaura monzi sabhuku ani sabhuku mativirira ava sabhuku matemangu imbudiziro mamusipo onzi mukomanizve komabhonasi ndio ava vani mukomane munin'ina navavava saka tatizvoni tionesane panofanira kuinda imba mbo chatisingadi chekuti mangwana imba yekaenda patikamira papa patogona kungoti ngaiindi asi unosingazoti iroad hapatende budi kuvaka handiti kana kuti oenda pamwe pano unoisa imba ipaponzi aiwa ndepemombe ine mari sabhuku saka chimbotaurei moti kudini chirongwa chida kutanga ichi inini ndinofara nechirongwa ichi kubudikidza ndinofara nechirongwa ichi kubudikidza nebasi irori rakaronga programu iyi kuti rinotarisawo vamwe vanoshayiwa wakati vanotamburawo uye vasingakwanisi kuzvivakira chirongwa ichi chinofadza dai chagona kuenderera mberi hatimboendai kuti imi tozotaura tosvika pafandei tine bepa redu tobito uraite rechawira ya ndida kuvakira wanzva imba tsvene tsvene yakanakidza yakanakidza paneda chikofu muriwo ukachisa bhirija muriwo haine bhirija mamufunga panofana kuiswa ndipapi mana bhudhitarisai yoya papa satana bhudhi vacho ndo vari kutibatsira pasaiting kwete kuti tinongoti isusu chero zvatafunga nditi then friend view yayo toitaridza kuri kana kuti mosira kwandiri isusu toona sotikatarira exactly no change tofara kutaridza vanofara kumira yakatarisa chiuya ibhirita vabaruva tirai chitina muye muise pano chakutombo kutumaiwo
right uyai pano nekamera chiuyai toni ndikati uru ruoko musazonyanya kuzvirwadzisa aiwa right saka apa unyazobuda azoda katochinja takadai ehe piri tachinja diviro right iyi ndo sketch yedu iyi yeimba yedu handiti kama yatakataura zuro piri kubuda zvakanaka yatakataura zuro handikama right iyi ndo vheranda iri muchiriona rakadai apapa kuti rakakura kubva apa kusvika apa rine 3.8 handiti kama ndizvo ka ndizvozvo then kubvawo apa kusvika apa i3.70 imba yedu sketch iri ndo window iyi chamuri kuona apa idoor rechipinda umo iri ivheranda redu iri window iri idoor ende yakanaka ikaiswa ma-ND4 inobuda zvakanaka ma6 pen akaita madiki then iri 3.7 zvakare kudivi neuku kwamuri kuona apa kubva apa kusvika apa ndipo mamezha chiimi 340 kwamama kuti 4.7 kudaiwo pese kubva kuno uku kusvika kuveranda samaifanira kuisa kusaidi end to end right apa pachi 3.8 zvakare kokubva apa kusvika apa kubva apa kusvika pano apa ndaiuraya ndaita mazouraya apa pa 1.26 pane 1.26 iveranda kubva apa kuuya pano apa then saka toita kuti total yedu 4.70 minus 1.26 ndokureba kwakaita apa right saka ndo imba yedu iyi handizivi sabhuku mambo iona sabhuku vakuru mukuti kudii uyai padhuze dii maningire imba iyi yes imba yakanakisa zvisingaiti tiri rooms madhozi edu animaona kuti haasi kupindirana mukati uyai futi apa panonyatso kuratidza kuti iri dho iri ndosaka takati ngabatwe vheranda because tikaisa dining hazibudi vakomana vopinda umu mai nababa umu vasikana umu tikada kuita dining cheta kubuda ne4 rooms handisi maresources edu anozokwana here saka tangoita mabedroom chete vakatiwo mukana pakazonzi chikicheni kana kuti cheche chekubikira chakangodero chinozongoitwawo mberi kwanditi for the meantime pakakosha nepekuti vawane pekuvata saka iri dhoro enda umo iri dhoro pinda umo iri dhoro pinda umo vheranda ravo iri zvitina ndo zvatamirira totsvukira zuva rakanaka mukomatsowa bibi nhasi makapfeka kepele yes koma Tobias chitaurai nevanhu muchivatenda kuti ndo imba yandaona kuti muda kundivakira mainzwisisa here kuti yakamira sei inini izvi zvinhu zvinofadza izvi zvagona kuti kunyange vane matambudziko vakafanira aya vagone kubatsirwa nekuti vanokwanisa kuwana pekugara pekurara ero zvinhu zvifanane nekuti munhu anoshayisisa chida anogona kungoshuvirawo zvaanoda zvakanaka asi achikundikana kuzviwana saka kana paita vanobatsira sizvizvi zvinhu zvakanaka kuti vanhu tose tinogona kungofananawo saka muda kungozvifarirawo kuti dai zvagona kuramba zvichiitika